guys, pachipamwe. Kurupisa. Ziva kuita kuti bherengende kudaro mwana. Aha. Right guys. Anzi komaskati koko. Manheru aya. Manheru nguva iko 7:15. Imimi iko 8:15. 7:15. Kuno. This is 7:15. Manheru. This is 7:15. Manheru. It's night. Ikoko kwasviba kuno zuva rinotozonyura kutozosviba kuma 9:10 uko. Kuzosviba kuma 9:10. Kusviba kuma 9:10. Iko zvino kune kwakachena. Chero 9 o'clock kune kwakachena. Right. Tavanga niko guys, phone yangu isikutotaridza. Right. Ndakuya kuzoti ndikupe feedback. Ndangoti tichipedza live phone ya Kelvin yanga yaon. Ndikati nayo Kelvin kweyo wazodzima phone sei indakuza zvikanzi no ndandisina data saka ndikati saka wazoriwana ipi zvikanzi ndazoriwana ndikati iwe data rako razongopera mandabva kutaura newe sei but anyway handina kudanyanya kuda kuzvikoshesa zvangu izvozvo anomaona saka anga achitotaura nemukadzi wake saka mukadzi wachona ndofunga anzwawo mapostori whatever amene vanhu vamudza kwaanoshanda kukubaza kuti iwe uri kusocial media uko anomaona saka musikana ndiye zvakatumira vhidhiyo ari pahachi ari kufara musikana ari happy musikana is alive musikana ariko ndataura naye nditotaura naye actually ndatomumudza ndiko zvinhu ndakudrive ndaenda kubasa saka ndozotaura mangwana but ndaichitotaura naye namba ndinayo ati namba yake haisi yake but ndoona soti ndeyake asida kuti muri masive ati namba isi yangu ndiye munhu andoshanda naye ndatomukumbirawo zvangu namba after chi ndanzwa zvese izvi kuti ndiri kutsvagwa stuff like that ndakune mapictures angu chichichiche saka ndikati ati achitokutsvaga because hazvina kumira mushe saka iwewo unogozoenda uchisiya mwana sei zvikanzi akandiudza mwana ane 21 years guys 21 years ma2000 zvikanzi akandiudza kuti kana wakuenda bva pano uyendi kana uenda usiye mwana wangu hakuna mwana wangu anendiwa naye saka ndakabva ndasiya mwana kati mwana wakasiya sei zvika ndakatomusiya mumba akavata ndika zvivindi zvacho guys zvivindi zvacho akasiya akavata saka ndobva ndazoti kuna Kelvin iwewo Kelvin zvikanzi ndaitogara kwandaigara ndakatotama but ndati ndichauya naye mangwana ndati mangwana usadzime phone because iwewe you need to say your side of the story because pakubuda matheories akawanda iwewe chekutanga chitogara izvozvo zvati pane zvakaitika wainesa mukadzi but now it was before Julie asati auya but now Julie tikuda kumutsvaga because hama dzake dzekuti Julie wakauraya Julie iwe sei akagumisira kuonekwa iwewe kwauri ana zvikanzi no hana gumisira kuonekwa kwandiri agumisira kuonekwa kuna ivo baba munini vavo vanachitukana navo vaya kwai noti ndokwaanga ari ndokwaakati ndiri kuuya kumba then hana kuzombosvika kumba that was the last of it anomaona saka vasada kuti kwai ndakauraya ivo baba munini vaya ndovakatouraya zvikanzi kwandaigara ndakatotama because ndanda kuda kuurawa nemupakati necommunity kwanzi kwakanhongwa mwana ngakafa here ari kudumping area kwanzi saka vakanga vakuti iwo unogara nemwana chete pasina mai vanga vakuda kutondikawadha kwanzi saka ndakabva ndasvika ndanditora mwana bva ndatiza ndokutiza kwakaita chitama kwakabva achienda kwaari kuenda uko but life hainamirira zvakanaka anomuona so ndikati no nyaya iripo ndekuti mwana uri wakasiya wachoka mbuya iwo wachokwanisa kunza mwana kumba vana vanoti vakatodanana kumba kuZimbabwe kwachiuko ndiko vakadanana vakatotumirana mari kuti umwe atevere kuSouth Africa saka vanogara pamareni pamwe chete vanobva padhuze napadhuze kumuchaiko koko vanobva pamadhuze napadhuze saka Julie Popa azobudikira rikati aiwa akazveve kuti kunotipa unonyorako chindinyorera izvo ina I'm not convinced I need to see it's you andiona ndopaisa video ndokuzisa mapictures ari pabasa pake ndopanda kutsikana kuti aiwa ndiye zvake andimaona musikana saka ndo nyaya iripo musikana mukomana korora iko zvinoti ndibatsirewo ndinyengerere mukadzi wangu adzoke kumba mukadzi ndikati kwanzi muri kudiwa uko mudzoke kumba mukadzi is having none of that mukadzi is having none of that mukadzi saying andiite and andidzoki anditika azviite imimi chingatoitika ndechekuti ndine mari yandinayo ndingatomuwedzerawo kuti aende unosiya mwana kumba
ngaenda nosiya mwana kumba ndotomwedzerawo mari kuti anosiya mwana because I know kuti zvakamuomera situation yakaoma hapana kuti mari kudi and ndobva ndazomubvunza chii chakanyatsoitika what really happened zvikanzi ndaishungurudzwa ndichirariswa panze mungwa ndaisora ndadya mapopcorn pasina chikafu and stuff like that ataurawo angotaura zvakawanda wanda zvaataurawo and munoona saka ndo zviri kuitika in the process saka ndangoti I'll talk to you tomorrow guys we put it on hold and then we talk tomorrow toda kuona ina ndinei nyaya dzenyu muri tu nyaya yangu ndeyepamwana kuti mwana ngaende kumba zvikanzi yes I'm in support of that ndinotobatsira ndine mari yandinayo ndakatambira ndine mari yandinayo mwana ndazvai kumusha anomaona mwana ngaende kumusha iye ngaenda nisiya mwana kumusha hapana chakashata so that ndikwanise kushandirawo so I said bravo to you pakushanda apa mwana waisafa kusiya hako asi zvanaka kuti hauna kuramba wakavanda wabudikira zvako hanzi foni yangu yakawira mvura here things like that wabudikira hako pawanzwa nyaya idzi zvatangofarira kozi tozati mwana wako uchine chido naye dei wanga usingabudikiri saka yes ndo feedback iripo right now anomaona saka namuti don't worry tomorrow we'll talk ndabva kubasa and then so andizivi anga chitwa musaposti mapicture evanhu pasocial media mamupostire you are exposing ye mazodini mamexposerei dei tatisina kuposta anga chabudikira here ndikubvunzeyo mubvunzo dzimwe nyaya tinodzihendlawo kuseri regai tidzihendle muhendiro tatoiona experience yekuhendla dzimwe nyaya dzakadai tinoita mamistakes apo neapo but pane dzimwe nyaya dzingoti simple saidzozidzi dzokuti hadzitombonidhi kana kunzi kudika kuti kudini tiregewo tichingodzihendlawo zvatinenge tichionawo dei mapicha anda titikuprotera picha akupostwi anga asingabudikiri ende pangadei pasina development yese andimaona but now development yacho yapenda tochitaurawo nemwana chitaura nemwana pafoni taura nemwana anomaona so zvatoita kuti munhu abudikire vangati he muri kudii wati munhu ngaagari namwana mwana agari nababa guys muritomunzwa atotaura muchakunzwa mangwana Kelvin aida kutopiswa kutorerwa mwana necommunity kunza unogara nemwana sei muri tu azviko guys anja normal circumstances azviko zviya unless baba vacho vari baba vane mari vavai vekuti vanhu vatsvaga musikana webasa you know vachitarisa kuti mwana kuchengetwa sei yes kwete vana varume vedu havana puna osigwa mwana instead yekuti achengete mwana anotomita mukadzi instead yekuti achengetedze mwana wake anotomukwira mushuya kuti zviri kufamba sei zviya zviri kuti vanhu vane mari zvazviya vanohaya munhu webasa musikana webasa anenge achiita zvese everything you know vanenge vane housekeeper anoita zvese kwete puna moti kwandi achengete mwana hakuna zvinhu zvakadaro guys azviko musakuzirana zvinhu zvisina nebasa rese guys musakuzirana zvisina nebasa rese musanyeperana and not all cases that turns up to be like yaJulie asi makesi ese anotina senge yaJulie yekuti unozoona vanhu vanopindira vobatsira tozotsvaga kuti Julie aripo obudikira udai makesi mazhinji mwana anofa akatorova animona mai vakazobudikira kutsvaga mwana chinzi akafa ande muri muona pane kofini remwana wasiya mwana azviitwe zviya madzimai ngatirege kukuzirana zvisina nebasa rese mumacomment section animona zvimwe tingataura zvimwe tingadini but panyaya yekuti kwai siya mwana tingataura zvimwe guys mwana famba nemwana wako munhu kana kutakura mwana wako unosiya kumusha wodzoka wotanga life yako mwana anditoona nevanhu vanotomuda kumusha musukuru ndozvikare zvangoitika from the word go but anyway zvakatoitika chiripo nchekuti kesi yake yanaka saka iko zvine zvakwanisa kudini akuti ndine mari ane mari anayo ada kubatsirawo kuti awedzere pamurume uyu akwanisa kuenda nemwana taura tiye murume ngaakwire ende nemwana pana munhu anombobvunza kuti ngamwe anosiya mwana then ndoziva kuti mwana ari kuna mbuya wangu ndichitodiwo ndichitochengetawo mwana ari kuna gogo kokunoti gogo ndagara ndindotongochengeta andiwana ofuti zvakatongonakawo zvakadaro vanapuna vedu ando vanosara kuti wochengeta mwana yosara kutora mwana yawo oita mukadzi ndivanapuna vedu vanozviita izvozvi andiwana vanhu vane mari chaivo chaivo vanozati mwana vana vangatodzoka chitasa are you kids okay is my kid okay the child is taken care of zviri zvakanaka because anenge ane munhu anenge achitobhadharwa animona anenge ane munhu anenge achitobhadharwa achiita izvozvo Edelina avasivesa we are not saying all men dear hatisi kuti all men variko andika 3% yevarumewo vanoziva kuti vana vangu ndonovaritira ndichafa navo ndichasadai but majority iwowo you don't need to be convinced unoziya majority nyaya dzakawanda zhinji hadzidzi dzekunzi vari kuchengeta vana ndedzekunzi vari kutorepa vana
Saka ipapo let's not mix and confuse the two. Andona vari kuvana baba zvechokwadi vanotomira kuti chii but andinotoona kuti even pavakaonekwa handiti there was a need to help because it was not a normal situation yekuti baba vanochengeta vana vari vega. That's why Tete Tilda is to intervene ipapo because haisi normal situation. But normal situation ndekuti ndikakuona iwe uine mwana wako even usina murume, it's very normal. It's very normal. Kuona iwe uri single mother asi une mwana wako, to us it's normal because ana mai anochengeta vana vavo kachinji kacho. It's very normal. Unoona, it's very normal. But tongoti naMwari kisi outcome results yamira zvakanaka. Murume adzidza ari kunyengerera azoziva kuti nditaura naye anyengerera nditi tete ndibatsireiwo handichaiti upenzi tete ndoda kuchinja tete ndibatsireiwo tete please sisimeli taurai nemunhu sisi ndikati shamwari ini handingatauri nemunhu zvekudzokerana shamwari ndiye anoziva ndangosenda meseji dzako dzawataura nangomupfuwadhira handiti wamuwa mamuzenda kusendera bheke yekuti hazviiti handidi kana kuzviwa nditoribowo kuno kuda kushanda saka ndozviripo ini handi ina handizokwanisi kuti ndini handizokwanisi kuti ndione zvimwe zvinhu zvekuti ndiite handizokwanisi kuti ndione zvinenge zvichiitika. Yes, my God. Shamwari polisi shamwari ndogona kunge ndichitoimba kandega mumotikari plus ibluetooth kai ibluetooth ndogona kunge ndichitotaura pa bluetooth pafoni baba ukuzotaura zvazvirambidzwe. Saka that is the story guys. Nangoti ndikupe feedback and muone the power of social media. Kuti aiwa madam wabudikira, we spoke to her, she's there. She's there. And musikana ndinakidza ndati video kubva yasounza wena ari pahachi wena ari kotyo akakwira zvake pahachi musikana ungamudi ari pabhiza guys ungamudi hanzi ndipewo namba dzake. Nditanga ndamubvunza kuti yakuti anoda here kupiwa kuti ndikupe hamba because pamwe anenge asingadi Naomi. Remember kuti ane namba anoziva kuti muripo mese mi but kana asina kuconductai ega imozonka muti takapiwa namba asizobuda anditi so zvinoda ndimuudze kana akati vapei namba ndichikupai kana akati mukaona ndisina kupai kuda kuti aramba kuti namba ndikupei. You never know. Anongosema kungo respect our privacy yemunhu animona kungo respect our privacy yemunhu. So guys, what is the time now? 28 past. Yeah, time for me to pray. Before sandapinda mbasa mangu, I pray. I need to pray. Yes, to pray. Is it life? Yes, Tinaisha. Yes, I need to pray and go to work and work. Aiwa akushanda ndamubhika ipapo ndamupa sandu. Enda totora ndikushanda kumapurazi. Asa ndampa. Ndikati saka kwadodzidzira kuchovha bhiza. Kazi mukuendepi? Kubasa ndatosvika zvapo. Ndatomira hangu time dzikwana ndozopinda. Ndikati saka akadzidzira kukwira bhiza. Atomanya nebhiza mamona musikana. Akati kutyo. Achinda nebhiza. But anozviitisa murume dei akafirwa atadza kuchengeta mwana uri kumenza. Chinoitika ndechekudai soka anogona kuva achichengeta nasandira but isusu manje nezvekuitika tenda kutyira mwana. Shamwari unoziva kuti varume vechidika havasi trustworthy. Varume chedu vechivakuru vacho kune zvakawanda zvikuitika kuvana. Saka tinenge takungoti hazvisi safe kunyika kwedu uko hazvisi safe guys. Kuma Africans is not safe. Imi munoti munoona varume vachirepa mbwa guys. Kupfugamira mbwa. Kuona varume vachakakwira achikwirira mudenga kudai achikwirira donki padonki chairo guys. Donki chairo. Donki.
ko kuzoti kuvanhu ini guys unohana yako ichirova guys. Thank you Sekai, thank you. Unohana yako ichirova guys. Varume chaivo makaona vangani vachikwiririra dhongi chaivo, kukwiririra dhongi kuinda kumusoro, kukwirira dhongi kuzoti munhu guys. Sotambe imbwa chacho yekuita kuipfugamira mai mwana kupfugamira mbwa imi. Saka zvinenge zvichingorovesana nazvo, hauzoziva vasi vese, but precaution chete, precaution chete. Unoona, precaution ngori precaution chete guys. Ndakaiona murume yakarepa mombe, au ndichizvitaura, ndakamuona murume airepa mombe, ndipo unonyatsoona kuti varume soka indoshaya kuti pfungwa dzadzo sei, indoshaya yawo. Ayo ndatomudaro hanzi mwana ndochengeta, nokuti mbuya gogo ndagara ndochengeta, saka I think mwana chichi anochengeta zvakanaka. Aiwa ana ushingi batu ma 2000 atina zera nawa ana ushingi. Kuime ndakaona naimi guys, makaiona video yandakaona yemurume anenge vanhu vekupakistan kana kuti kuma Ethiopia vaibaya munhu kumashure nechitanda kudai nechisimbi, so makaiona vachivhura nemashure imi. Zvinoitwa nevarume kana vedu unomboperegwa kuti dzirimo here kana kuti hadzimo, unomboperegwa so dzirimo here kana hadzimo. Zvakaoma guys, zvakaoma guys. Tirega ndinamade time for my prayers. I'm going guys, I'll see you tomorrow. Akasungwa meri ngandashitaura wani kareji, akasungwa ariko kumazoso akabatwa imi. Sandokuza social media ine power, social media ine power. Mwe mchindori vanhu imwe social media ine power, ine power social media kwete zvekutotamba, ine power social media. Akasungwa anzimoti takura mbaya hakuna. Tinotengerwa ningikiri ndabva ndatojya ini, tinotengerwa ndo masnacks kacheti, tinototi asi tinototengerwa zvinhu zvese zvetii zvirimo kwachida kumwa teas there. Plus tine maloko edu takatosiya tumazimba tumachichi tokungotsengawo usiku tusavate paya tumachichi. Natondifungidza ndine zvima energy drink zvangu zvinogara kubhutu kuhope, ganditora one ndipinde nacho mukati zvima energy drink zvazvetiko zvinondombovhunduka kana ndozvienda panotanga kubata hope kuzvitutu kunomwa chi-energy drink ichozvo. Esana baba wakasiyana, baba wacho ndovatotembera asikana, ndovatotembera na baba, ndovatotembera hapana. So guys ndakwinda anzi inguva yeko izvozvo 27 minutes to 8. 27 to 8. 27 to, it's supposed to be dark, and it supposed to be dark. 27 to 8. Ukasango time yako yawajaira, ukasango jaira kuenda novhara misiso ako. Anzi murume wake ndamubvunza nawo menyaya kuti kiwo mwana kwanzi takamitisana chete tasina urorana, kwati takangomitisana kumushoko nemusikana yeye kuti okay. Kune zuva chero na 10 o'clock kune wakangodai, kune zuva na 10 kune wakangodai. So guys, I'll see you tomorrow guys. Again, mbona mata tipinde mbasa. Bye bye.